Rimwe gwenzi ratichange tichitaura nezvaro nhasi ndeiriri. Iri gwenzi iri ndakambotaura nezvaro gore rapera, asi rakagenerata interest yakawanda zvakanyanya. Vanhu vakaratidza kurifarira, vanhu vakaratidza kuda kuziva nezvaro zvakanyanya. Saka ndangoti regai ndiridzokorore kuitira kunavo vachangoti bata muchirongwa chinechi. Gwenzi randinaro nhasi iri rinonzi garden rue. Rinowanzotengeswa richinzi iro rumanyoka kana kuti mudzinga nyoka, nekuti rine munhu warinaro rinonhuhwa zvakanyanya. Zvinonzi izvo munhu iwowu ndo unodzinga nyoka. Panyoka zvangu handizivi, asi ini chandakaona charinoshanda, mukange muri kutambudzika nemoskito, mukangoritora mukangorityora zvishoma mukariisa mumba mamuri kurara kana kuti mumba mamugere, rinodzinga moskito nekuti rine mweya. Saka mukaramba muchingoritsukota tsukuta rinodzinga moskito. Saka it's a good repellent gwenzi iroriri. Zvakare chimwe charinoshanda ndechekuti rinoshanda pahealth yemadzimai. Rinobatsira iro kustimulata uterus, zvinoita kuti madzimai vakwanise kuenda kumwedzi. Kune vaya vanotambudzika nekuenda kumwedzi, vane marwadzo akanyanya pakuenda kumwedzi, zvakanaka kuti mumborizamawo gwenzi irori. Gwenzi iri nzira yatinorishandisa kuti tiripinze mumwiri medu nderekumwa setii, kuinfuser. Kuinfuser ndo nzira yekuti munokwatisa mvura yenyu kana kuboilisa mvura yenyu, motora mashizha iwawo egwenzi, kunyangwe nestem yacho, motyora moisa zvenyu mukapu kana kuti mungaa mutipoti menyu, moisa mvura yakakwata, mombokwidibira mosiya zvakadaro, mochizomwa zvenyu setii isinganyanyi kupisa. Zvinobatsira zvakanyanya pakupromota kuti muende kumwedzi. Kunyange uri panguva yekuti uri kutarisira kuti daenda kurumidzawo kuenda kana dai ndaenda pamazuva akadai, unokwanisa kuplana uchirishandisa. Rakanaka zvakanyanya uye rinoshandiswa nemanatives akasiyana siyana, marudzi echivanhu akasiyana siyana pasi rese. Asi regai ndibva ndataura ndiri ipapo kuti rinoda kushandiswa zvinoungwaru. Harifaniri kutorwa nemadzimai vakazvitakura nekuti rinogona kusvotora pamuviri. Naizvozvo haridi kana munhu achinge akazvitakura. Rinobatsira zvakare kunyange nemadzimai asisateeri, vati kurei, vapa menopause, nekuti vanofanira kugara vachingocleansa system yavo, kucleansa uterus yavo. Ihurukuro iripo kuti madzimai anenge ari kumenopause kana vakasacleansa, zvinogona izvo kupromota pamapartners avo kuti vazokurumidza kana kuti vaite prostate cancer. Ihurukuro nyaya dzinenge dzichingotaurwa mukufamba kwatinenge tichiita. Saka kana zviri izvozvo, hatina hedu ruzivo rwakanyanya mazviri, asi kana zviri izvozvo, iri igwenzi rakanaka rekuti mupote muchimwa, muchingozvichenesawo, mugare makachena, kuchengetedza imi, kuchengetedza baba. Zvakare rinoshandiswa richiita rekuzorwa paganda, kubatsira zvirwere zvakaita sana arthritis, kana uchinge uine dislocation, kana kuti kana uchinge wasprena ankle yako kana kuti mamwe mabhonzo, rinobatsira. Kunyange kana uchinge wakuwara zvakare, kungorizora rinonzi rinorelieve pain, uyezve rinoderedza panenge pakazvimba swelling. Rinobatsira zvakanyanya. Pachirungu vanoti ivo garden rue iri kana kuti rue rinobatsira pakutrita maneuromuscular problems. Neuro tinoziva tine zvinoenderana nepfungwa kana zvinoenderana nemaveins zvakadaro daro. Saka rakanaka kuti nguva nenguva upote uchirimwa. Ini zvangu ndinofarira kuti pamwedzi ndirimwe kamwe chete kana kaviri, kungoita kuti ungozvicleansa nekuchenesa. Rinoshandiswa zvakanyanya pakucleansa. Vamwe vanoita zvemakwenzi kana kuti vanotengesa maherbs mudhorobha munomu, havazokuudzi kuti vanenge vachishandisa makwenzi api. Zvakanaka kuti uzvizivire makwenzi we nemakwenzi ako mugadheni, unonyatsoziva kuti iri rinoshanda zvakati, iri ndaritema pakati, nekuti dzimwe dzenguva unozopiwa nechimwe chisingaenderani newe chauri allergic to, kana kuti chisingaenderani nemapiritsi aunomwa. Garden rue iri rinozikanwa zvakare kunzi a herb of grace.
rinowanikwa mubhaibheri, rakanyorwa mubhaibheri kune vanotendera kuchikristu, rakanyorwa kuna Luke 11. Mukaiverenga muchariona rakanyorwa irori. Zvinongowedzeredza kana kuti kusimbisa panambotsanangura paya kuti rinoshandiswa nemanatives pasi rose akasiyana siyana. Rinonzi zvakare pamusoro pekudzinga nyoka, pamusoro pekudzinga mosquito, rinonzi iro rinodzinga varoyi. Ndo zvinobhilivha vamwe vanhu. In the Catholic Church, kune mamwe machechi kunotonzi izvo pamvura inoyera inenge yakanamatirwa holy water, vanotoidhipa mumvura imomo vachisprinkla kana kuti vachimwaya pamusoro pevatenderi, nekuti inounza mablessing. Saka ndo dzimwe dzenyaya dzatinenge tichitaura nadzo dzakatasana nemakwenzi. Vamwe vanobva vangofunga kuti makwenzi zvinoreva kuti wakubata-bata mushonga, wakudii, wakuita zvakaipa. Aiwa, pachivanhu chedu makwenzi anoshandiswa kurapa, anoshandiswa kusimbisa mwiri, uyezve anoita kuti tichengetedze michero, tichengetedze miti, nekuti yakakosha kwatiri. Ndinotenda chaizvo nekuuya kwamaita muchirongwa chedu chanhasi. Tinosvira kusangana patichange tichidzaka zvakare.